On the 6th June 2018, Mnangagwa and the CIO operatives started bomb drill rehearsals at Brigade Farm. Zarapera mashoko obuda panguva ino atiri kuona kuti vakomana vadzosa zvakare mapictures ekuWatch City Stadium kwatikaona kuti aiwa kwakune a bomb attack. Until now vanhu havanyatsi kuziva kuti this bomb attack yakanga ichimboda kumbotageta ani chaizvo chaizvo. Zarapera mashoko ationa kuti people they are remembering the event which happened on 6th June. We saw my post akatanga kucirculatewa yesterday patoona kuti it was 6th June. Patoona kuti it is now 8 years from that event. Don't subscribe or like on the bell icon. Panguva ino anobuda achiti President Ali 2030 anobuda achiti this was a well-planned assassination plot targeting General Chiwenga. Munda is fully aware of what happened. Brigade Farm becomes a factory for murder. Accountability is coming. Anoposta mapictures amburi kuona awo. Toona kuti President Ali 2030 again anobva posta another series of the same event. Pictures achinyora achiti 6 June 2018. Sean and Owen Munda plus 6 intelligence officers ran bomb drill rehearsal at Brigade Farm for the White City Stadium set up on 23 June 2018. General Chiwenga was marked for death. Pure cold-blooded assassination planning. Nokumashoko anobuda nyoro panguva ino nevakomana ava vari kuzviti ve-anti-2030 vanyatsoratidza kuti aiwa VP Chiwenga vari panguva yakaoma. Munozvionawo semburi reZimbabwe panguva ino tiona kuti people they are recalling aiwa the event which happened some years ago. Pena comment section medu dzafungira muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pena comment section medu subscribe or like up.